akati mukomana uyu ari kuramba kuti azikamwe. Ini pandira kanditi amufaniri kuziva vanhu vekukambani kwangu kuti vakubatsirei kuti mukurumidze kuwana mari. Kuna loya akataura futi semudirection kuti amufaniri kuziva munhu wokukambani kwangu kana varungu vangu kana ani. Nyaya ndinoipedza. Saka izvezvi zvamuri kutotaura ndakuti kublokai handichada kuonai chichi. Ndabva pandakazouya kuno ndadirector kuno tsamba yaenda uko ndo pandakazotanga kufonerwa nevanhu kubasa. Ndo pandakaziva kuti vanhu kubasa variko, vanhu kubasa kuda ndivo kana kuti havasi. Ndakabva vatanga kundifonera kuti mamuriko here, tachikumbirawo mouya nemari tikupe mari yenyu. Tachikumbira kuti tikupeiwo mari yenyu because nyaya iyi tokumbirawo kuti samai mutiregererewo nekuti nyaya iyi yaitika Dannington basa rinogona kupera. Vakakanganisa. Aifanira kukugamishirai zvakanaka kuti sezvo mamune chichemo chemwana kuti mwana munyorese nhingi. Vanhu vakawanda vanouya vachikumbira mari kana vavigwa nedambudziko vane mari dzavo kuno. Saka Dannington tikukumbira kuti akutadzirai nekuti izvezvi ari kutodiwa kuhearing. Mamuregerereiwo mwana. Shida mari yangu 1865. Shida mari yangu 1865. Apachemo ndaura chokwadi changu chese. Ndakataura makondo usungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Izimiro ndinzwa. Right, anomirira company management uri pakati penyu. Unonzani? Ini ndonzi Darlington Maoneke. Darlington Maoneke. Ini ndonzi Darlington Maoneke. Ini ndonzi Darlington Maoneke. Ndauya mudarira mambo ngezi. Ndauya mudarira mambo ngezi. Zvidera zvakamangana naRuth Mahutse. Zvidera zvakamangana naRuth Mahutse. Ndataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makondo usungwa nemhosva. Ndataura makondo usungwa nemhosva. Mwari wandinzwa. Mwari wandinzwa. Zimiko ndinzwa. Zimiko ndinzwa. Radzoraipo. Imi muri kambani mune kubasa kwenyu munosiyana maresponsibilities here zvamabva kwaya muri kushanda. Ava nezvaruzveyavo. I'm sorry. Company is in Sana. Munoita nezvei? Site administrator. Wow. Ini Xavier. Ani Xavier. Name Xavier. Ambuya. Munowaziva mwana. Yes, no one. Upi? Darlington. Taura nyaya yenyu yamakaita kukambani. Nyaya yangu yandakaita kukambani. Ndakanzwa kukambani kuti vamwe vanhu vakutorerwa mari dzekumasitendi kana wakundikana. Ini ndobva ndasimukawo ndobva ndaenda kukambani. Ndobva ndasvika mukambani. Ndobva ndaona Darlington. Darlington ndobva ndamuratidzawo bepa rangu. Ndamuratidza bepa rangu Darlington angoritarisa. Atarisa ndobva anenge ari pachidhinto ndobva achienda kuofisi mukati make. Ndobva asvika baya achifona kuti tasai nhamba yakati handina kunzwa zvaakataura. Ndobva adzoka pandiri ndikati Darlington, ini uchiona ndauya pano mwanangu, ndine mwana ari kuyunivhesiti, saka zvinhu zvandiomera ndikuda Mukaita shungu hamutauri nyaya izvi asi mutekupa mari yacho. zvinhu Yenyu yamukaitira shungu dzakadaro ndei? zvandiomera ndoda kuti ndipo mari ndinorejistira mwana ari kuda kurejista kuyunivhesiti. Akapedza muna December ndichidawo mari. Akati ndikati akati ndobva adzokera mukati. Ndobva anonyora mheno aitaipa ndobva adzoka ndobva auya nebepa akati saina apa ndikupe mari. Saka ndikangotora bepa riya ndobva ndati ndasaina bepa riya
avati adzokera futi mukati akati ndipei randa ndinaro original ndobva ati ndipei hero ndobva adzokera mukati akadzoka akati saka mari hamuchaiwani nhasi ndandasaina musi wa 23 mari makuzoiwana musi wa 6 pesoko nanitofunga kuti ndikuwana mari ndichindobhadhara mwana registration ndiwodi akati mari makuiwana musi wa 6 ndobva ndangobuda ndobva ndaenda ndichingobuda kusvika paringi ndobva ndatoona vamwe vanhu vaitaura nezvenyaya yemastendi ndobva ndati ini ndatobvako ndanzi ndizotora mari musi wa 6 saka ina ndigoni kuverenga ndobva ndiverengera ndobva tora bepa riya ndobva ndiverengera bepa rangu rakanyorwa kunzi mari muchaiwana after 180 days after 180 days ndobva ndichawana mari bepa rangu ndobva ranzi 25%. Vamwe vandiudza vakati isi edu takapiwa mari nechine 10% rangu rakanyorwa 25% 180 days evamwe akanyorwa 90 days ndobva ndamhanya chokuchopiwa ndobva ndadzokera ndobva ndasvika ndikaona Darlington aripo Darlington mwanangu uya kuno bepa rangu unenge waita ndaona vamwe vari kuti vaitirwa ma10% akati imi ndadwa bhizini ndikuda kutosevha mamakastoma muda kutondidisturb ndikati ndo vamwe vati vakaitirwa ma10% panzi imwe yenyu ndiyo 25% mukutonidisturb ndatosevha mamakastoma kastoma iya yaitosevha yaitotasa pachati ichitaura kuti 31686 atoshedza makastoma vari kutotengesa stendi iyoyo ndikati Darlington mwanangu so watotengesa stendi daiva uchingondipa zvako mari zvati zvapera ndiri kutsvaga mari avatoti ndiri kubhisi nemamakastoma ndobva ndabuda ndobva ndadzoka ndikati regani mire musi wa 6 wacho musi wa 6 ndobva ndaenda ndikasvika ndobva ndati ndasvika ndobva ati maringei ndobva ndati ndavinga mari akati maringa mari ini ndakati uya muzotarisa mari ini handinangoti musi wa 6 vemutori mari ndakati uya muzotarisa ndikati Darlington mwanangu ndingatarisa mari ndakakudza kuti ndiri kuda mari yeregistration panzi ndakati uya muzotarisa mari handakuti vemutori mari ndobva ndabuda panze paya ndibuda panze papa nevamwe vaidawo mari murume wachanga nimota akabva kusouth africa ndobva ndati veduwe pane nhamba dzandapiwa dzimwe musikana nonzi Pamela kubasa kwavo atiendei mukomana wezvaasingachawisisi handei kukambani kwacho kwavanoitira kune musikana wacho kubva tasikufanira musikana yakati uyai kunowana mama ndikubatsirei ndobva auya dhirevha mota ndobva taenda tasvika kuya tatida kupiwa mari naDarlington ini kandiriseni anditi handinangoti vemutori mari ndati vemutarise kani nemusikana uya kana adaro akanganisa inini ndindi ndatora mari yacho saka ndapa vashandi vari kuno saka muchazodii muchazoiwana ndobva ndazodzokera kuti umwe musi Darlington ndobva awanda ndobva ndadzokera mumwe musi ukanzi Darlington atoenda kuHarare ari kufambira nenyaya dzenyu ndikati naye Darlington ndinozva musausi registration iri kupfuura yandaitira kuti ndiwane mari yekuti ndishandise kutondituka kundiudza marafu kuti kubva nhasi musandifonera handidi kufonerwa neimwe muchafonera kambani plus kambani yangu handisida kuti muizive vakuru vangu vekubasa handidi kuti muvazive kubva nhasi hamuchandifoneri handidi kutaura nemimi mai imimi munonetsa kamusuremo pamatsananguriro amaita nyaya yenyu kutanga hamuna kupa sosi nasekretari uyo kana kuna sekretari kana kunesu madzishi kuti uyu munhu akatora mari yangu tikawirirana zvinoti kuti sitwane pekutangira mangosikotaura mari yenyu chete amene kana mataura mari yenyu imimi isati chikuziva kuti izasvika kuna Darlington yanga iri yei yanga iri yestand here yanga iri yokubatsira kuroora here kana kuti yekukwereta chete yanga iri yestand mabvisa mari yestand muchiti muda kuwana stand ndikuda kunzwa izvo kuitira zvinyorwo ndakabvisa mari yestand makabvisa iri mari ndakabvisa iri 128 $1,867 mofu mainzwe right ini ndinoda kunzwisisa mashandiro aita varume Darlington chii basa wacho ini ndiri sales person
sales rep. Kubatsira maclients anenge asvika nekutengesa kungobatsira maclients. Kubatsira maclients. Mati site engineer. Site administrator. Site administrator. Saka ndinezi then. Matifakuitira akasiyana. Matifakuitira akasiyana. Indoshandira kwatinoti Facebook. Site administrator. Ndinoona nezvekushanda kwevashandi. Operations anoitwa kuboniswa kwevashandi. Saka taringena kuti ndinobatsira namai vaya. Ndezviziva. Vakuti nhasi mai uzovakati mai veku. Akatanzita. Panyaya yavo mukukura kwavaiti ndakangopindira ndichiti amai kuti mugone kubatsirika deredzai izwi vanokubatsirai vakomana vaikasvira kukandira mashoko iyo mbavha youya apa ndowanimira mari apa asina kutaura newe ndovandati amai kuti mubatsirikeka vakomana nokubatsira yavo asi kuti mubatsirikeka deredzai izwi renyu saka munyaya iyi munamu andii oiwe oichiwe Indisavia kutaura kwandaita pakusavia wako handisavia ndeanopinga mastate ndinoshandawo ndiri kufacebook amba iona mai ava wakaisavia stage yavo tinotoiziva ground iriko saka vakatotenga zveshuwa sokutaura nemapepa avo kastand vanga vakatiibhadhara vange vakatenga saka unenge uri nani nai varume hani ndiyo nani anenge ariziva nenyaya haikona vaida kuti vanhu vasarwara company iri registered aripo mapepa kuti iri registered ipapo unawo tinokuziva kuti iri registered iri scam tanzi rino scam yayatinayo pano ndekuti amai avawani mari yavo according kuimbisa kwakaita mari vaine program yestand so tiri muno kuti tigadzirise kuti amai awane chi nekuti stand hakusisina stand vakatengesa pa zvakataona kuti vanhu havari registered rezveshuwa kufunda kura mashure akudadza hauna kuipa dare kusakura nyaya ngomira wedharitanga tichitaura tinongatibetsera here kuti on your role of responsibility. Alright. Ndinongoda kutsanangura kubva kusangana kwambaita namama vakauya muofisi vachiti mwanangu ndanzwa kuti vanhu vari kukundikana kubhadhara kuwadzosera mari. Takati ichokwadi vanhu vari kukundikana kubhadhara kudzoserwa chi mari, but mari haibude nhasi zvamauya nhasi muno muofisi. Mari ine mazuva. Saka ndabva ndafonera vakuru vangu tikati pane munhu auya achiti ari kuda kuita sei ada kurifanda. Ndoko vangu achiti akatenderera kuenda kuseri. Unofona kuudzawo mubosi wangu kuti kune munhu ari kuda refund. Kubva nditi it's okay ngatitechi zvatagara tichiita. Saka last year vanhu vaitwa marefund vane 10% yavaibatira uyezve mazuva acho anga ari within 90 days. Vozi vanhu ava vanoitwa marefund mukavatarisa kazhinji kacho stand inofanirwa kubhadharwa in 1 year, iye anenge akabhadhara kana in 4 years. Babata saka zvakanzi isusu tinodawo mazuva ekuprocessa refund yavo. Saka takuwedzera mazuva to 180 days, then percentage yava 25%. Saka ndakavatsanangurira izvozvo vasati vasaini. Ndofunga process yacho yona ndisitorina fomu racho panguva iyo. Ndakatotumirwa kubva kuHarare ndikavasainisa. Vacha zvakanaka mwanangu, chandachida imari. Zvinhu zvakandiomera ndoda kunohodha kubotswana ndine mwana ari kuda kuregister chichi. Takatonzwanana. I think takataura for about 40 minutes. Ndinavo mama tichitaura muofisi. Vakabuda vabva vaenda. Saka pavakabuda vakaenda vakadzoka futi. Zvikanzi mwanangu pandadzika pasi apa pamwe wanditi 10%. Ndakati mama ndambokuudzai wani kuti 10% haisisiriwo refund yakushanda kwakushanda 25%. Ndobva vati alright ndingachadiwa. Pavabuda kubva vaenda. Pavazodzoka kumazuva rodoko vakadzoka vakasvika ndichitengesa zveshuwa ndaita sewo yandaita. But vakasvika vakanditi
ndoda kutaura newe ndikati izvo zvangukwanisa kutaura neni ndikungoseva chipo vangu sezvo vangu vari vanhu vanga vari pamberi mirai zvikanzi handisi kukwanisa kumira kubva ndatokumbira vanhu vandaisevha vaive luckily ihama dzangu saka ndangoti agogo ndokumbira kutaura nani namadha kubva ndabuda kubva ndanotaura navo ndikati mama makuda kuti nditaurire neni mukoretu handikwanisi kutaura mukoretu ndigai ndidzokere muofisi muzouya tenza makufona idzi handina kana wandinokwanisa kufonera mukuru wangu because vanhu vanobva kubasa na3 ezvinosvika kuma25 saka seo yachona iri kunotaura musi wa23 wachona wavanoti ndakatengesa stand yavo ndo mazita apa ndofani stand number yachona ndofunga vanogona kushedzera yavo stand number 18937 ndofunga ivo ndogonautaura yavo stand number kwenyambo yaichi 31686 dzakasiyana yakati makaona achitengesa 3197937 300 square meter manzisa kuti yamakaona achitengesa nemukari yekusouth Africa haisiyeni animapanzwisa yenyu iripo vanofana kuiona stand yagobva ava iripo here mastand kana aenda kuposition kana aenda kuposition anenge atopa repossessed isusu kuno hatizozive nditerere mubvunzo wandavhunza mai ava vane stand yakutaura yandiza pamakodhi enyu emabhuku sasavhaya ari goreuka nika mai ndotendi mubvunza mai ava iripo here iripo zokuti vakaenda stand yavo vanoiona iripo right imi ndimunoti amai avakuda kuti stand yavo itengeswe here kana varoda kuvaka havasati vapedza kubhadhara vachiri chibvunzo ukauya mai avakabhadhara 1860 something handitizvo iwo mastand achiita marii mastand vakatenga ichita 6,660 ndodzo mastand acho zvavanoita mari yacho ndoyavakatenga saka iwo vakabhadhara 1860 something handizvo tinosvika ipapo yakura ndizvo kuti vakwanise 6,000 kutaura saka chavakuda kuti mari idzoregwa ndizvo yamakatora imi mandizvo mukashandisa ndizvo mukawana profit ndizvo iwo vasina profit zvangari pateri kwamuri apa 25 mupapate panditaura imi makatora mari okare naika mukabenefita mai ava kuda isina benefit handi ndizvo makuva kuda kuvabatira futi imakagena zvinofamba here amenokoti bvunzo andabvunza ameno ngana kuti nzisira imi ndabata kuti kambani yevanhu avaine mari yamai ava imai right mari yamai ava yavakabhadhara mukambani 1865 right okay iyo ikambani ine mapolicies ayo are these policies agreed before sale kana before payment ikutozobata percentage yakati kana wakuda kuita withdraw agreement prior to ndizoziva matengeserwo akaita this is something discovered along the way saka from 2023 yes there are policies that anotaura nezvezvo zvemari fund percentage proportion yes ivo ava havana kutombokwanisa kusvika pakuti vapinde orphanage in terms of mapayments avakaita anga arilow saka kuti orphanage ane matems akwa asati vatombobhadhara kusvika ipapo
Saka kana munhu asina kubhadhara kusvika pamaterms, kana achida kuwithdraw mari yake, what are your conditions? Isusu tinoti 25% total amount inenge yakabhadharwa nemunhu, then inofanirwa kubhadhara within 180 days. Unofanirwa kunge vapiwa mari yavo kubva musi wavaclaim. Saka procedure yaminani yemara yamayava ndeipi chairi outline like continue procedure yekuvapa in your business, in between you as the manager and the seller, what is chapa? So far vanga vasina kupiwa mari because vakamboita zvemaloya. Saka we were waiting for communication from the lawyers because vakauya nelawyer ravo rakati ndichauya ndichataura nemi. Saka zvakaita kuti vasareceive mari because of course this was now a legal procedure. Makaisa nyaya kumaloya here ama? Hongo mambo. Chakatozoita kuti inini ndiise nyaya. Ndati makaisa mari kumaloya here, hongo ndiyo answer yandiri. Hongo mambo. Mumira ipa chikonzero ndingada kuchitsvaga kandikatodzokera mumashure nenyaya yatoda kuti titaure. Right. Saka loya wenyu akati chii kwamunhu? Akati mukomana uyu ari kuramba kuti azikamwe. Ini pandira kanditi amufaniri kuziva vanhu vekukambani kwangu kuti vakubatsirei kuti mukurumidze kuwana mari. Kuna loya akataura futi semudirection kuti amufaniri kuziva munhu wokukambani kwangu kana varungu vangu kana ani. Nyaya yandini ndinoipedza. Saka izvezvi zvamuri kutotaura ndakuti kublokai, handichada kuona ichichi. Ndabva pandakazouya kuno ndadirector kuno tsamba yaenda uko. Ndo pandakazotanga kufonerwa nevanhu kubasa, ndo pandakaziva kuti vanhu kubasa variko, vanhu kubasa kuda ndivo kana kuti havasi. Ndakabva vatanga kundifonera kuti mamuriko here, tatikumbirawo mouya nemari, tikupe mari yenyu. Tatikumbira kuti tikupewo mari yenyu because nyaya iyi tokumbirawo kuti samai mutiregererewo nekuti nyaya yaitika Dennington basa rinogona kupera. Vakakanganisa. Aifanira kukugamishirai zvakanaka kuti sezvo mamune chichemo chemwana kuti mwana munyorese nhingi. Vanhu vakawanda vanouya vachikumbira mari kana vawigwa nedambudziko vane mari dzavo kuno. Saka Dennington tikukumbira kuti akutadzirai nekuti izvo zvarudodiwa kuhearing. Mamuregerereiwo mwana nyaya yakatooma. Ndo pandakanga yaenda tsamba inobva uko. Tsamba dzese dzaienda Dennington aingoti handina mari yekupai. Inini wahameno kuona kwangu pare. Dialogue ikawakaita kuti shimo riri muzera ndakadzidza. Vakutukana pamberi peclient vachiudza kuti client anotambudzwa, client anoti chokwadi chavo chapa. Mune madocuments enyu anoexplain actions epersent. Ramakanyora imi muchivava. Actually document no director. Yecompany inoti chii. Actual documents. Actually, I'm not saying that. Vakanga vakuti vangopiwa mari yavo mutaurirana ndivanana. Vamwe vangu vekusimudzwa vakuti since nyaya yakuita was as it looks kuna mama ndiri tsotsi ndakavatsotsa kubva musi wandakatanga kusangana navo. Saka kutaura kwedu hatimbasimbi nanga achataura nemi zvakanaka. Kwava kuri kupopotedzana. Zosvika ndavati mama inini maakundiharasa pafoni pangu. Ndakubloka nhamba dzenyu. Ndichataurawo nevakuru vangu because inini nemi hatichanzwanani. Saka ndokwavakazofonerwa kubva kuHarare. Saka vakuru uchiuya kudare kuno vari kuziva kuti kudare. Vari kuzviziva. Saka vazoti chini yekuvama yamari yavo. Mari yagara iripo yekuvapa. Musi wakauya chete musi wa6 ndopayanga isipo. Iripo izvezvo. Aiwa iri kuofisi. Saka mukabuda munowana mari yavo. Yes, yakabvisa 25%. Right, chatakuda kupasara nyaya. Mari yamai ava iripo mamunhu vachitaura kwa.
Asi pane question ye 25% mai vari mudhauta 25% kuzeredzero. Kuti yakashanda mari yavo. Zvitaurwa pa 25% ka. Uzamai avagarisa vasina bhadhara futi. Mari yakakwana ipapo musakakanga muti. Kuti watengeserwa chinhu mota. Asi unopedza kuti bhadhara. Munhu mota yakati akuda mari yake. Obviously munhu anotengesera munhu mota. Asi chasara kuwarifanda che. Kuitira ndo the best. Saka question iripo maiona here. Question iri mudariro yataakonsendi here. Yemari yavo yapera yevanodiwa. Akuya dhani vanodi kana nhasi. But ninge yakabviswa 25%. Saka amai anokwira kuti 25% ndei. Ungatitsanangure dhani kuti 25% inenge ichitangira papi ichienda papi ichikonzerwa nei. Alright. Chekutanga mari ikarisivwa chero iri cash inonopewa pane mabank charges. Then also tikatarisa costing stand yange supposed to yakabhadharwa imani but dza 4 years yakachengeterwa iwo isusu tisina income takachengetera more like wanga chirabei tichiziva kuti stand takaallocata iwo but havasi kuita mapayments daily business nemacost also pane VAT. I'm sure tese tinoziva nyaya yeZim. Saka ndo panozopa 25%. Amaji mamunhu here ngomana zvaari kutaura mamunzwa here zvaari kutaura ndamunzwa zvangu right mune mubvunzo here kwaari kuyarapa mubvunzo wandinawo zvangu ndokuti munobvunza musarondedzi bvunzai musarondedzi mubvunzo wandinawo Darlington ndokuti pesa apa kuti ndizosvika pakuya kuno waindinyimirei mari yangu plus vamwe vako sei vakandikumbira ruregerero vachiti nyaya iyi yakaipa. Inini ndinoshanda handina sei yekuti ndikupai mari nhasi. Ndinenge ndatopiwa instruction yekunzi handikunyimei mari because handina power racho rekupa kana kunyima. Ndino munhu anotoshanda under instruction. Wakaramba iwe uchiti handikwanisi kukupai vakuru vangu. Handikwanisi kuti vakuru vangu masive. Mamudzokera kumasure kwenyaya. Muona kuti mari munofamba sei zvizvakutaura. Mukadzokera go back ikasona mapercentage acho akawanda. Dzaitindwe kune avo. I think nyaya yakazongoitika pana Darlington namai pavakatanga kutaurira mai vakazonzwawo nevanhu for sure kutaura chokwadi. Kambani yanga ine mapolisi aine mutemo wekuti kana munhu achizoitwa refund mari yake anobatirwa 10% aibhatirwa within 90 days mashure handiti. Then after this year vakazoisa vakati 25% since time inenge yachovha vakaenda pa 25%. Then ubva wedzera kuti madays vakati within 180 days handiti ndo paanenge achipuwa mari yake. Mai ava vakatorondedzwa pokutanga nadhani vakazvinzwisisa vari 2. Pavakazobuda panze vakasanganawo nevamwe vakamboitwa zvesemu asi ichiri 10% ine 90 days. Ndipo vakazodzoka vakafunga kuti ivo vari kupirwa nani naDarlington. Ngozi vakazononzwawo navamwe ati panguva isusu yatakadzoserwa mari yanga iri 10% asi iri 90 days. Saka ivo vakangofunga ndabirwa yazoita 25% then 180 days. But mapolisi makambani mapolisi anochinja kufamba kwenguva. Sorry baba Tazvi. Achitara 25% pa 1860 something. Ina ananga achizowana mari. Ayo sikutaura kwaita Darlington kwakuti mari pane pokuti kubank macharges kuchengeta kwako kwakuitawo mari. Unazo mabana andibati mari kunayo. Yavanosisarwa nayo after 25%. 1.4. Nemama mchana kwa. Haina masengo. Nachikumiro pamusoro zvatukuti isusu tingoriwochi izvi zvechibusiness kunyanya zvakuda akaunti dzakanyanya pepa zvikuitwa nevavo munzu wa6 January 26 munhu anonzi Mwanza Primrose aiti dzakakatisaitwa 10%.
business redu Ati ndio musoko kwa kama yao. Unozifambisa sei baba? business redu inotanga 16 January. Saka zvakaita before. Saka wakauya musi wa6 wakaita advantage yekuti vanotorwa 15%. Kuti vakuona sekuti vabirwa because yachinja. Chinonetsa ndechekuti makambani akaita seakaya ikambani ibriefcase company yevanhu vakangwara vanorarama nemari dzavasina kushanda. Vanogona kuronga bedzi zvokuti zvinhu zvevanhu paground zvivepo iwo woisa mari because kuti panzi ipo 15% raise of interest in 15% vakomana haisi mari yekutamba nayo. Saka inoti inorwadza ama yavo. Yakakurisa is too much. Because kana iri 25% akuzowana 1,400 pa 1,860 something. Saka with that raise of percentage inobva yapfuura simba rano kuti saiko panyaya yacho. Tochiwe fair na mama. Manzisiwa yekambani. But inda ndifunga kuti inini sekambani handitika kambani registered handiti. Vamuswa muno issue bepa remunhu muchimuratidza stadium muchiita everything handitika. Pane yatinozoti i-contract between two parties handitika. Zvinofana kuzikamwa from the day ramuri kutaurirana nyaya idzi. Kuti imimi munofana kunge mapedza understanding by such dates. Mukatadza pane penalty inozomira yakadai. Mukatadzazve mukapiwa grace period panozoiswa futi another penalty inozomira yakadai. Munhu opinda kana kuti odecide kurega. Unondozvikwanise rero undozofundikana. Ani mazvona manje. Apa makuita sekuti maya vakamakuambira mari kuti zvinhu zvavasina mbobvira vasangana nazvo. Imimi kana maiti stand inofana kunge yabhadharwa by 1 year. Handiti kuzosvika ku4 years mai vatsvaga here muchivaudza kuti amai stand yenda kupa mumwe munhu kana zvakamira sei kana kuti stand yenyu muchadzikama mari yenyu yapera muchibatirwa percentage nekuti imimi mapfurikidza agreement period yatakawirirana. Ani ipapa mukapatarisa zvakanaka soka kana ndandiri inini manje ndaizodzoka ndichiti against that percentage yenyu yamuri kutaura nechikonzero chekuti hazvina kubvira zvataurika musi wekutanga watataurana nestate. Right. Ava mai vauya kuno vachishandisa mutemo we-customary law unonyanya kuti munhu haasadzingirwe pachironda. Zvironda zvikuru kushamaronda zvisarwadze vanhu. But this nesa inenge kuona kwandiri kuita ini inenge yabhiyoni customary law. Yatoanda small claims court. Mari dzako ma 15% aya. Ma 20%. Mozoti ava vozofonderwa vachinzi zvinenge zvekunzwirwa vadzidzi pabusiness. No. It's not honest. Hapana fake. Kuona kwangu if I would decide. Hapana fake. Muride mukadzosera maya panguva iripo dai pasina. Yes. Utori ne message. Iripe bado ndira kanzi Mwanza Primrose. Ngoti sitsa ubeka itimbolera. But in India, don't go now. Don't go with another. Maya kutisabereke varume zaimuri vamwana nezvekambani kana zvisina kunge zvakanyongwa zvisina mudocument mai mari yavo kugara kwaende kwamurika anga ichitobereka business nemari yavo for 4 years makanyarara vakanyarara vachifanira kungoitenderedzwa kuti mari yavo but vakaita patient in business everybody do business to make profit. Aida ima Afrimax yanyo
siyacho yaita business rekutengesa mastendi vegetable zvekuda yakatengesa 5,000 chakuti chakuto yakadai vakaita profit yavo handiti ava mai vofuti vadai vakapedza kutengesa stendi yavo vangadai vaine vaya vaine profit yavo saka the imbalance now is rising on the percentage proportion which is now a company policy question yakutoita malegal proceedings emasmall sports saka isusu mambo vanotonga vachisungwa vachiteedza mutemo wecustomary law act haupinde muzvinhu zvechicriminal zvemafika akawanda kana zvedu chaizvo pano kana zvadaro tinorifeya pamajor street asi chokwadi chinorarama kutonga kwedare rineri ndokuti kambani ngaipe amai ava mari yavo in fair business harmony kwete kuvachinjira magolposi vakuda mari mutongero wedare rino mutongero wedare rino rakatiwa ipai amai ava mari yavo musingavaisire machinjira magedhi muchidzokera paoriginal mutemo webasa renyu pazvinzwisise taindoi inga munopa mai ava mari yavo musingavambe magolpo musingavachinjira magolpo right munovapa sei mari iyoyo mari iyoyo hamuchavapa direct ava maoko inouya kuno toirisita tairisita izvi zvichautanzwa mari ichienda kuna mai avo that's how we operate yokutambidzana muri 2 avatadza kueraa ini nenda kufanira kunotaura nevakuru consider decision inzwai varume iyi kambani uyu mushandi pane zvimwe zvaasinganyangwa achizvigona akononzi mutemo webasa wakapiwa haati hongu kana kwete anotanga abvunza kundoti hongu ira kuti kwete musachibvota nhasi asi choita imimi muswe tinokupa 7 days mari iyo inge yabhadharwa pano tichotora mai atovapa mari yavo ndinoromba mai kuti zvinangwa chanesa ndekuti makavhima tsuro makavhima tsuro maisa munyu muhomwe